Vatete munofara ere? Tiripo makadii angu. Tiri right. Iri semiri mazwana? Miri tinongodaro. Iri sei mhuri? Mhuri inotamba. Handini? Alright. So chekutanga toda kutanga nekuzivawo kuti munonzani, mune makore mangani, mhuri yakakura sei? Handini? Ini ndinonzi Lorini Mhungu. Ndine 28 years dzekuberekwa. Ndinogara kuchitungwiza. Ndakaroorwa ndine vana 2. Mukuru ane 8 years, mudiki ane 5 years. Alright. Dambudziko rakatisanganizai dambudziko re? Dambudziko regrowth. Kuzvimba kwedama kwakangotanga 2017. Kusvika nhasi. Ana chiremba kutaura kwavo vanoti ivo izino risina kukwanisa kubuda pamazino anobuda munhu achikura. Rakabva ranoora mukati risati rabuda. Ndobva ratanga kugadzira mvura. Saka mvura idzodzo ndo dziri kudya shaya. Saka vakuti ivo padabviswa shaya yacho yese nemazino ayo. Alright. So mane makore mangani zvakadai dambudziko iri ratanga? Dambudziko iri rane 9 years. 9 years? Yeah. Alright. Saka makapedzera kuenda kuchipatara kunotry kuda kuti mubatsirwe rini uye zvakanzi kudii? Anga ari 2022 pandakapedzera kuenda kuchipatara. Vana chiremba vakati panotoda kuitwa operation. Uye tobvisa shaya yacho toisa imwe shaya, artificial plate yacho. Ndiyo ine quotation yanga takati iri kuda 620. Patakazokonfirma kune veCraniomax vakazoti quotation yakakwira yakuita 820. Alright. Alright. Kuroti pakutowedzerwa 200. Isusu patakatanga kuita izvi tanga tamborequesta mari, tatambokumbira mari kubva kumhuri Zimbabwe. Tanga takumbira 2000. 2000 chiti inogona kuti ita kuti titange handiri? So far pane mari? So far pane 1600. 1600. Alright. Kuroti tatosarwa ne400 but ne Craniomax iyo yakazotaura kuti pawedzerwa 200 kuroti tautoti 2200 handini? Kuroti pasara mari pamari? 600. 600. Alright. Kune vatumira mari sofa vakubatsirai nemari mungada kuti kudii kwavari? Ndinoda kupa kutenda kune vese vakatambanudza pashoma ipapo. Ndo patisvitsa pamari yatanayo nhasi. Ndinongoramba ndichikutendai kuti musaitirei ndoga, itirai nevamwe vachauya. Mwari wawedzere pamakatapudza. Alright. Tiri papo zvakare. Imi muri kutanga mati maenda kuchipatara here kana kuti kubva patasangana? So far handisati. Asi ndane hope yekuti utanga mangwana Monday ndakutanga kuenda kuchipatara nekuti process yacho yakutota kutangidzisa kutorwa ma-x-ray kuitwa biopsy. Saka kwakutotanga mangwana. So after 2 weeks panobuda results ebiopsy ndopatenge takuzopiwa date nekubhukirwa kuti operation inozoitwa rini. Alright. No pakanaka. Saka tichaita kuti tirambe tichingopa vanhu update yekuti zviri kufamba sei handini? Kuitira kuti vanhu vazive process yacho kana pakazoitawo zvinodiwa vanhu vanobatsirana nemi handini? Chokwadi. Asi mabatwa navanhu vakawanda vakasiyana-siyana handini? Ndabatwa navanhu vakasiyana-siyana. Vamwe vanoti tinogona chivanhu, vamwe vanoti tiri papostori, vanotaura zvakasiyana-siyana. So inini hangu seanko sei ndakazvimirira. Takuti vanogona chivanhu, vanogona mapostori. Hamuna kuenda here kwese ikoko before pa 9 years dzese? Takafamba mukada tosainyora dzega dzaitemwa idzi. Chivanhu ikoko mamwe aitozvitora mapostori achitema futi nyora dzidzi.
saka mapostori nechivanhu ndongoti mapostori namata henyu muri ikoko kuti operation ifambe zvakanaka. Ndo munamato wandakuda panguva ino. Bhozi vamwe wanga wakutovainvita kuti uyai kuno, iye murwere anonzi uya kuno, iwewe kana ukada kunamata ukafila kuti uda kuwanamatira zvina kuipa saizvozvi tatouyawo isusu kana kuri kunamata tatonamata takutoinda, munongouyawo muwanamatira muchidii muchiinda, kwete kuti mari yamuri kuona yavari kutumirwa iyoyi ndo futi yamakuti ngavakwire vauye kwamuri. Vanhu vaMwari, iwo ndo usatani watiri kuti ngaumiswa ndiri. Rudo haruidanzwaro, rudo chairo chairwo haruna pride, yotori pride yekutoti uya kuno. Imimi munongouya panzvimbo sezvataitawo izvozvi kune vanenge vachida kudi kuona vatete Lorini handiri zvichifamba zvakanaka. Pari zvino takumbokumbira kuti ngatinamate edu tiri ikoko, process yekurapwa iite also. Pari zvino pari kuda mari, minamato yenyu tiri kuida, but nemo vana madzibaba nemo vechivanhu tumiraiwo kamari. Hazvi kuti azii kutumira mari izvozvo kuti muri vechivanhu kana kuti vekunamatira vanhu kana mafundisi. Zvinotokurudzirwa zvakanaka nyanya kuti munge muri munotumirawo mari kuti mari inatsokwana zvofamba zvakanaka. Aiwa, ndinongokushuvirai kuti zvese zviitwe zvakanaka, murapwe mupore handiti. But satatanga process ndofunga ndambokutsanangurai kuti tine procedure yekutombotaura futi nehama, because pano pasocial media maoperations zvinoda kuti hamawo dzinge dziripo. Pari zvino tangoonanai isusu nemi chete, saka mheno kuti muchatiitirawo rini kuti tinge tiri tinoonana nehama kana dziri kure togona kutodhiraivha kutoenda ikoko tichinovaona tichingozivana pamwe nekutsanangurirana kuti tiri kubatsirana sei. Handiti zvinenge zvakakoshawo izvo zvakatikosherawo nesu nevanhu vese vari kukubatsirai zvinenge zvakavadi zvakavakosha, nemiwo zvinenge zvakakukosheraiwo zvichidaro. Alright, thank you so much. Hama dzangu, nhamba dzavo ndo dziri kuiswa mari. Pamwe anogona kuti toda kuita through angosenda hapana chakashata, mari inongosvika. But tiri kurudzira kuti ingonanga kunhamba dzavo zvichidaro. Mwari wekudenga vachikuitirai zvakanaka, Mwari wenyasha zhinji vachikukomborai. Please don't forget to like, to comment, to share this video kuitira kuti Lorraine Mhungu ange ari anobatsirwa nekukasika. The more video parinoonekwa nevanhu vakawanda, the more help painobvawo kune makona akawanda. Thank you very much. Zita rangu ndinonzi Uncle Saint. Ndanga ndichikurukura ndina Lorraine Mhungu kuno kuchitungwisa. For now tikiti, it's much love and God bless you all.